Heinoi rondedzero iri kutaura pamusoro pembavha. Akanga ari manheru. Tinotenda naTatenda vaienda kunoona firimu. Musoro wefirimu ravaida kunoona wainzi Mbavha. Nenguva isipi vakanga vasvika kunzvimbo yainoonerwa firimu iroro. Vakatenga maputi avo nezvekunwira-nwira ndokupinda kunoona firimu ravo. Vave pakati pokuona firimu iroro, Tinotenda akayeuka zvakamboitika pane imwe nguva makore maviri apfuura. Hezvinoi zvakaitika. Tinotenda naTatenda vakanga vachienda kumba vachibva kuchikoro. Vakaerekana vanzwa ruzha rwavasina kunzwisisa kuti rwaiva rwechii. Vakaona imba yakanga iine gonhi rakavhurika zvishoma. Vakasvika pedyo kuti vaone kuti chii chakanga chiri kuitika ipapo. Wanei mbavha mbiri, imwe yaiva nemazibvudzi akakoswa kunge rwonzi uye imwe yacho yakanga iine zibaravara raiita sokunge kuti rakazorwa mafuta. Vose vaviri vaiva vakapfeka hembe sviba. Tinotenda akazevezera kuna Tatenda kuti anoudza mai vavo kuti vafonere mapurisa. Tino akasara akahwanda mune imwe heji yakanga yakanatsochekererwa. Tatenda akamhanya zvaasati amboita pasi pezuva kumba kwavo. Paakasvika kumba, akananga kumba yekubikira akanoudza mai vavo nezvembavha dzavakaona. Mama vavo vakabva vafonera mapurisa ipapo vachivaudza nezvembavha idzi. Nenguva isipi vakanzwa hwangova ruzha rwemasairini emota dzemapurisa. Gare gare wai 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 magetsi emasairini achivaima. Mbavha idzi padzakanzwa izvi nokuona magetsi aivaima ah, dzakabva dzabuda mumba dzikiti dzichiti dzitize wanei kwashata dzikati regai tibude nesuo raiva kuseri kwemba zvisinei dzakanga dzatononoka mapurisa anga atokomberedza imba yose mbavha dzacho dzakanga dzatakura mabhegi dzakanga dzaisira midziyo yendarama yaikosha nezvimwe zvinodhura zvadzakanga dzawana mumba imomo kuti dzisiye zvinhu izvi dzakaona zvisingaiti Kamwe kamwe imwe mbavha yacho yakabudisa pfuti ndokupfura mumwe mupurisa. Mapurisa akaona kuti aa paipa uye akanga asina zvimwe zvekuita kunze kwekupfurawo mbavha idzi. Harisi ropa rakabuda ipapo kubva mumaronda emapara epfuti. Ndopaperera rondedzero ine musoro wokuti mbavha. Kana uchida dzimwe enda paYouTube wonyora kuti Sekulu uchaona dzimwe ipapo. Usakanganwa kutinya pakanzi subscribe kuti uzive pandinoturika imwe paYouTube ipapa. Tatenda. Zita rangu inini ndonzi Sekulu ndozita rebasa.